Tsvagurudzo yatakaita kubva papati 1 yenyaya yedu nevamwe vatisina kuzobuditsa pano nekuda kwehuwandu hwavo, takaona kuti percentage hombe yevanhu vakawanda inotenda kuti kunwa doro hachisi chivi. Vakawanda vanoti kunwa doro hachisi chivi, chinongozova chivi kana uchinge wadhakwa. Uyewo vamwe vanoti mwoyo wako ndo chivi. Vamwewo ndo vanoti zvaunozoita mushure mekudhakwa ndo chivi ichocho. Koitawo vamwe vashomawo kubva papati 1 yo vanga vachitaura kuti kunwa doro chivi. Although vakawanda vazhinji vacho mataifamba vanga vasikatipi magwaro anotsigira mapoindi avo kuti iyi nyaya yedu tataura iyi chivi chinobudira pakuti vhesi yakati inoti. Zvino nhasi hatisuda kupedza nguva, tiruda kupinda mubhaibheri. Toda kupinda mubhaibheri tinzwisise kuti bhaibheri rinoti kudii pamusoro pekunwiwa kwehwahwa. Ndinoziva kuti vazhinji mamajaira kuona channel yedu yakanzi Elder David Kanjanda and Kingdom Keys. Izvozvi yakachinjwa yakunzi Utindi TV, but ndiyo channel yenyu yemazuva ose, musavhunduka zvenyu, ndiyo channel yedu yemazuva ose. Right. Toda kutanga kuverenga bhaibheri kubva kuna Isaiah chapter 5. Toverenga verse 11 kusvika verse 15. Isaiah chapter 5. Toverenga verse 11. Pakanyorwa panapa pana Isaiah pari kuti vane nhamo vanomuka mangwanani kundotsvaga doro rinobata, vanoswerera kusvikira usiku, kusvikira vopengeswa naro. Rudimbwa nembira nengoma nenyere newaini zviripo pamitambo yavo, asi havane hanya nebasa raJehovha. Havarangariri zvakaitwa namambo, zvakaitwa namaoko ake. Saka vanhu vangu vakatapwa nokushayiwa zivo, vakakudzwa pakati pavo, vanoziya nenzara, vazhinji vavo vanofa nenyota. Saka Sheori rakawedzera kukura kwaro nokushama muromo waro. Zvikuru vanokudzwa vavo navazhinji vavo, navanozvikudza vavo, nounofara pakati pavo vanoburukiramo. Verse 15. Vanhu vaduku vakakotamiswa navakuru, vakaninipiswa nameso avanozvikudza, vakaninipiswa. Nyaya yangu yandiri kunyanya kuda pana Isaiah ndeyekuti vane nhamo neiyo vhesi iyo yazoti verse 14 yazoti Sheori rawedzera kushama kwaro muromo nekuti vanoburukiramo vazhinji. Kureva kuti kana tichitaura Sheori tiri kutaura ukaverenga Luke chapter 16 from verse 19 unonzwisisa kwakaenda mupfumi uya aidadira Razaro pamazuva avanga vari panyika. Inonzi Hades kana kuti Sheori. It's a waiting place yekusanokumirira kutongwa kupinda mugehena, nekuti gehena rinozopindwa kana muridzi waro akarigadzirirwa anonzi Satani apinzwamo. Saka mugehena mune makamuri kamuri. Kune inonzi Tatarasi inogara mamwe madhimoni, inonzi makomba erima, inogara mamwe madhimoni ane simba kwazvo, ari pausungwa asikasunhurwi kusvika nekusingaperi. Akangomirira zvese izvozvo zvakamirira kuti Satani achizopinzwa mudziva remoto rakadzika. Naiwo madhimoni aya neava vari kutaurwa kunzi vanokudzwa, vanogara vachingoita zvedoro nguva yega ava, ivava vese vachapinzwa mudziva remoto. Ndo iri kunzi Sheori yatatamurwa, rawedzerwa space. Riri kuextendwa nokuti vari kunwa vacho hwahwa vakawandisa. Saka
riri kuramba richiextendwa kuitira kuti muone kuzokwana imomomo kana mwaramba muchiita misikazwa yekunwa hwahwa iyi. Handei pana Ephesians chapter 5 verse ya 8. Ephesians chapter 5 verse ya 8. VaEfeso chapter 5 VaEfeso chapter 5 ndoda kuverenga kubva verse 15 to 18. Regai kubatwa newaini, nokuti ndipo pano kusazvidzora, asi muzadzwe nomweya, mutaurirane pakati penyu namapisarema nenziyo nezviimbo zvomweya, muimbire muridzire Ishe mumwoyo yenyu. Musabatwa newaini, musadhakwa newaini, asi dhakwai namweya mutsvene, sezvakaitwa pana Acts chapter 2 pazuva rePentecost. Vakanga vonga vaakupenga vazadzwa nesimba remweya mutsvene. Ukasvika kwedu vanhu vakabatwa nemweya mutsvene, unoona umwe achiridza mheri yawa yawa yawa, umwe achingotomuka tomuka ya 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 ya. Izvozvo ndizvo zvatiri kukurudzirwa kuzi tiite, kwete kubatwa newaini. Waini kana kuti doro. Isaiah ndaifarira pakuti yanyatsa kuti doro. Ameni. Yanyatsa kuti doro. Sozvo yanyatsa kuti doro yajekesa. Kuitira vamwe vanondosara vaine chinyi, vaine mibvunzo vachiti saka waini yakangonaka kana kuti doro rakanga whatever. So saka mavhesi ese atiri kuverenga panapa ari kubatanidza kuti doro newaini. Zvese Bhaibheri riri kutaura kuti kunwa zvinhu izvi, kwete kudhakwa. Riri kutaura kuti kunwa ikokoko chinotori chitadzo pamberi paMwari, chinoendesa munhu mugehena chaimo chaimo kundotsva. Proverbs chapter 20 verse 1. Handei pana Proverbs chapter 20 verse 1. Waini mudadi, doro mupopoti, ani nani unobatwa nazvo haana kuchenjera. Waini mudadi, doro mupopoti, ani nani unongodhakwa nazvo zvinhu izvi zviri tuzvi. Doro newaini, munhu iyeye Bhaibheri riri kuti wakazungaira, wakapusa. Hatisi kuda kunyanya kuexplaina zvakanyanya, ndiri kuda kuti Bhaibheri ritsanangure. Toda kuenda pana zvirevo iyeye chapter 31 verse 2 to 7. 31 verse 2 to 7. Nhai mwanakomana wangu, nhai mwanakomana wedangwe rangu, nhai mwanakomana wemhiko dzangu, rega kupa vakadzi simba rako nenzira dzako kune zvinoparadza madzimambo. Isusu tiri madzimambo kana tagamuchira Jesu vana vaMwari, tinenge taakudanwa nezita rekunzi madzimambo. Jesu Kristu ariye mambo wemadzimambo. So isusu ndisu tiri kutaurwa panapa kuzi usapa vakadzi simba rako, nokuti kana munhu adhakwa anoita zvese zvese. Chine changosara unenge angotsvaga kuti kari kupi kukamusikana, kari kupi akutsvaga pfambi dzekuti dzimuvaraidze. Ndo zvatiri kutsiurwa panapa naSoromon. Right, verse 4. Iwe Remueri, hazvifaniri madzimambo kunwa waini. Madzimambo aya haafaniri kunwa waini. Hazvina kukodzera. Namachinda kuti doro riri kupi, hazvina kukodzera kwamuri imimi vana vaMwari kuti munwe waini uye kuti muswere muchibvunza kuti toriwanepi, chimbondiitirawo wani. Hazvina kukodzera kwamuri izvozvo. Varege kunwa vachizokanganwa murayiro, varege kukanganisa kururamisira vamwe. Varege kukanganisa kururamisira vamwe vanotambudza. Chiri kuitika panapa? Varege kukanganisira kururamisira vamwe vanotambudzika. Yajeka manje. Verse 6 yobva yati, ipaiwo dokuparara doro, nouno mwoyo unorwadza waini.
iyi ndio inokotwa nevamwe iyi vachiti inwa doro ukanganwe nhamo dzako. Vhesi 7 inoti nganwe akanganwe urombo hwake, nganwe akanganwe urombo hwake, arege kucharangarira kutambudzika, arege kurangarira kuchatambudzika kwake kwose. Amen and amen. Shamisira mbeveve muromo wako, urwire mhaka dzavose vakadai vakasiyiwa. Shamisira muromo wako, ukaramba uchizodzika nayo because of our time, ukaramba uchizodzika nayo uchazosvika iyo chapter 31 ichazosvika paichazokuudza kuti chaunoona chese nyatsokutochiita, kana kuri kuhura nyatsokuhura, kana kuri kunwa doro racho nyatsokunwa chaizvo chaizvo kusvika pekupedzisira, nemhaka yekuti ndo denga rako rauri kutopinda irori. Hakuna mufaro, hakuna hakuna ma-reverse deals kwauri kuzoenda kuSheol uko. Nekuti kwauri kuenda uko uri kuenda kotsva. Saka kana watofunga hako kuti ndakupinda denga rangu ndiri panyika, ndakugara ndadya kare, handizodi matakadya kare ba, inonzi shona inoti matakadya kare haembidzi mwana. Kana waamberi uko kune kwakunzi wakadya kare. Saka zvanhasi izvi zvazve vasati vadyawo ndo vanogara nhaka yeushe hwaMwari. Iwowe mumoto ndiwe huni yacho inondokuchidzira gehena kuti vamwe vaone kutsva zvakanaka. Right. Tichipfuurira mberi nenhau yedu yedoro iyi, ndoda kuti muzive kuti hakuna chivi chikuru kana chidoko. Uye mubayiro wechivi ndirwo rufu, according to Romans chapter 6 verse 23 inoti nokuti mubayiro wezvivi ndirwo rufu, part 1 yacho, Roma chapter 6 verse 23, nokuti mubayiro wezvivi ndirwo rufu. Hakuna chivi chikuru, hakuna chivi chidoko. Chivi chese chivi, kunwa doro, kupomba, kufeva, makuhwa, kuvenga, kuroya, whatever, chese chinongori chivi, chinongonzi chivi chese kuna Mwari chakashata uye chinouraya. Kunonzi kufa, kupinda mugehena, kuya kwatinoti kufa nhasi kuya hakusi kufa, kuya kukurura hembe, murayiro waMwari wokuti nyama, according to 1 Corinthians chapter 15 verse 50 inoti nyama neropa hazvingagari nhaka yeushe hwaMwari, uye ichi chinoora hachifuki kusaora. Uyewo nyama taku naGenesis ichadzokera muvhu, muguruwa munova ndomwe yakadini, ndomwe yakabva. Saka patinoti nhasi munhu afa paya hakusi kufa, kubuda mumuviri, kukurura nguo inozi nyama inenge yatsakara. Kwaakuenda uko ndokuchazooneka kuti achawana upenyu here kana kuti rufu. According to John chapter 3:16 inoti nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake akaberekwa ari mumwoga, kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi kana tazobva panyika ino. Right. Ikokowo futi ndo kunonzi kune vasikatendi, vasina kutenda, vachatongwa, vachapinda murufu, vachawana inonzi internal death, kutsva nokusingaperi. Kwete kutsva unga kachiri kakandwa mumoto kotobva kafa, kotopyo koputika, pain yobva yatopera. Inoramba iripo nekusingaperi, uchingotsva nekusingaperi, nemhaka yekuti munhu haana kusikirwa kuzi afe, akasikirwa kurarama nekusingaperi. Saka unondorarama nekusingaperi asi uri mumoto, ndo inonzi internal death, ndo rinonzi gehena, ndo rinonzi rufu irworwo. Handei kuna 1 Corinthians chapter 6 toda kuiverenga kubva paverse 9 kusvika paverse 13. 1 Corinthians chapter 6 toda kuzwa pamusoro pezvivi zvandataura kuti kune chivi chikuru here kana kuti kune chivi chidoko here, kana kuti chivi chese chinongori chivi, chinouraya. Hazi navakorinde panapa kubva paverse 9 chapter 6. Ko hamuzivi kuti vasakarurama havangagari nhaka youshe hwaMwari here? Musashamisika nokuti mhombwe, kana vanonamata zvifananidzo, kana vanofeva, kana vakapata, kana vanoita zvakaipa navarume, kana mbavha, kana vanoruchiva, kana vanosinwa doro vauya vedoro vaya, kana vatuki, kana makororo havangagari nhaka youshe hwaMwari. Vamwe venyu vakanga vakadaro, asi makashambidzwa,
asi makaitwa vatsvene, asi makaruramiswa nezita raShe Jesu Kristu nomweya waMwari wedu. Yandigumire pavhesi 11 ipapapa. Mazvinzwa here? Listi revanhu ava vakafanana vataverenga ipapapa. Havangagari nhaka yeushe hwaMwari. Usafunga kuti ndevedoro chete vasingagari nhaka yeushe hwaMwari. Chivi, hakuna chikuru, hakuna chidiki, uye mubayiro wechivi ndirwo rufu, according to Romans chapter 6 verse 23. Galatians chapter 5 verse 19 to 21 inoti chikwe. Galatians chapter 5 verses 19 to 21. Zvino mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe netsvina noutera nokunamata zvifananidzo nouroyi nokuvengana negakava negodo nokutsamwa nokupesana nokuparadzana nedzidziso dzakatsauka nokugodorana nokubatwa kwadzoka zvekudhakwa kuya nokutamba kwakaipa nezvinhu zvakadai, izvo zvandinokuudzai zvino, sezvandakambokuudzai kare, kuti vanoita zvakadai havangadyi nhaka youshe hwaMwari. Muri kuwazwa vanhu ava? Harisi doro rega, vese ivava listi irori, but doro rakashatira pakuti manje rinokutuma kuita zvese izvi usina nyadzi, usikatombonyari, usikakendengi. Rinokutuma kuhura uchingoti it's a normal life. Rinokutuma kana kukupa zvivindi zvokuba, kana kutuka vanhu, kana ngofamba wakavhura zipi uchingorasa mvura pese pese. Rinozviita doro. Usikatombonkendengi zvako, rinotobvisa reason capacity musoro mako. Unoita zvese izvi pamusoro pechekutanga chinonzi doro chacho chivi, robva rakuberekera hobho futi zvimwe. So don't play nechinhu chinonzi chivi, chinouraya. Don't play nechinhu chinonzi doro, chinouraya. Right. Ndoda kuvhura 1 Timothy chapter 23. 1 Timothy chapter 23. Sorry. 1 Timothy chapter 5 verse 23. Vanoziva Bible vanobva vavhunduka kuti kune chapter 23 here ya 1 Timothy. 1 Timothy chapter 5 verse 23. Ndaivhurire chikwe. Iyi vhesi inokotwa nevanhu vakawanda vachiti Bible rinoti inwa asi usararadza. Ndo yavanokota iyi. Although vachiti kana vadaro ukavati vhesi yacho ndeipi, vanobva vapusa kuti hati hairimo muBhayibheri, vanongoti irimo. So ine vakaikota iyoyi vakaiparidza zvisizvo. So ndoda kuti nhasi tiiverenge, iwe uchinzwawo, ini ndichidiniwo, ini ndichinzwa. Kunotori nevamwe vanodzidzisa mumachechi chaimo kuti Bhaibheri rinoti inwa asi usararadza. Ngativerenge tinzwe kuti ndizvo here zvairi kutaura. 1 Timothy chapter 5 verse 23. Usaramba uchingonwa mvura bedzi, asi unwe waini shoma nokuda kwomudumbu mako noutera hwako huzhinji. Usaramba uchingonwa mvura bedzi, asi unwe waini shoma nokuda kwoutera hwemudumbu mwako noutera hwako huzhinji. Waini iyoyi kare kwaiva neyairapa yainzi medicine wine. Handizivi kana ichiko hayo mazuva ano, handiiti zvewaini ini. Nokuti kwakusina bazvipatara izvi zvokuti ukaenda wotestwa malaria wopuwa kosi yemalaria. Saka waini iyo ndo chaachiri futi chipatara chacho. Handi mazona. Kune imwe waini yaishandiswa kuita zvemuiri washe zviya, kune yaishandiswa kuita zvekutorapa vanhu. Ukaverenga Bhaibheri uchanzwa kuti muSamaria wakanaka uya akanhonga munhu panzira, uya anga apondwa nematsotsi, akaenda naye akandomurapa achishandisa futi waini iyoyi. Saka Pauro airayira mwanakomana wake Timothy kuti pandiri kukutuma kubasa uku, iwewe une dambudziko remudumbu, saka usasiya waini yako,
usarega, usangoramba uchinwa mvura chete kureva kuti aitopota futi achimwa mvura kuti iwande muviri, asi chipota uchiti nekadrop kana kuti kamuvharo kewaini, usazoiwanza kuita kuti ingazokudhaka. So vamwe ndo pavanobva vaona gospel ravo rekuparidza kuti bhaibheri rinoti inwa asi usararadza. Handizvo zvaitaura vhesi iyi. Vhesi yanga ichitaura kuti munhu arapwe. Kunwa doro chinotori chivi, chitadzo, chinouraya, chinoendesa kugehena. Hatisuda kutendererana ipapo. Ndikakutenderera ndashata saElda. Pane ane mubvunzo mushure mekutsanangura kwesoko ari kuti ndosiya sei doro, ndosiya sei doro, ndorega sei hwahwa. Inini ndini mumwe airimwa inini. Rega ndikubatsire nekuti ndakabva neko kudoro hakuna maheu. Doro ndakarinwa zvekunwa zvekwamai inwa ichaizvo zvekutopenga kutotadza kurara mumba. For your own information, inini pandakazotendeuka kuziva Mwari, mudzimai wangu akazondiudza taakunamata kuti one day maida kusvika imba ingori imba, ndaenda tatichine kamwana 1. Anga akutopulana kuda kurongedza kuenda kumusha kwake, achiti handingagari nemhuka yakadai because ndaiti ndamwa ndaanditoriwo mhuka chaiyo yemusango, handimbomushori. Decision yake yanga iri right nekuda kwezvandandiri, ndaandisingagariki neni, especially ndamwa. Ndaandisikatozwisisi ende kushusha nekushusha. Mari dzinenge dzakabhajetwa dziya ndaiha dzese, ndikabvunzwa ndoshushira, hapana chaibuda in life. So akanga atoona kuti zviri nani ndingozi hangu ndiri mvana ndiri pamba pangu, akuda kutoenda tichine kamwana 1. Izvozvi Mwari akazotiropafadza. Tatine first born yedu musikana panguva iyoyo. Mwari akazotiropafadza nevamwe vakomana 3, saka taane 4. Saka uri kuudzwa nomumwe munhu akariregedza doro. Mubvunzo unoti ndorega sei doro, ndosiya sei hwahwa. Proverbs chapter 1 verse 7 inoti kutya Jehovha ndiko kuvamba kweziyo. Chapter 9 verse 10 inotaura zvimwe chetezvo kuti pane kutya Mwari pane uchenjeri. Chekutanga kumbira Mwari kuti ndipeiwo mweya wekukutyai. Usati wakumbira Mwari, sorry ndamhanya kumberi, igona kumeka inonzi strong decision. Gona kumeka inonzi a strong decision isingagoni kuzungunutswa nani nani zvake. Inonzi strong decision ndeyekuti ndaakutarisa uku ndafuratira uku. Ndiani akambodzoka achidya marutsi ake? Imbwa chete ndiyo inodaro. Saka iwe kubva nhasi zviudze kuti inini handisi imbwa, ndiri munhu, ndaakufuratira marutsi, handichadi izvi. First of all, ukadaro wobva wakumbira Mwari kuti Mwari ndipeiwo mweya wekukutyai, zvofambidzana zviri 2. Decision nekutya Mwari zviri zviviri izvozvo. Decision ndeyako iwowo yaunosarudza. Gara wakaziva kuti wakaipiwa kare naMwari according to Genesis chapter 1 verse 26. Mwari paakasika munhu akabva ati ngatimupei simba, ngatimupei simba rekudominata, rekutonga zvinhu zvese panyika. Hauna kupiwa simba rekutongwa nezvinhu zviri panyika, wakapiwa simba rekutonga. So haungatenderi doro kuti rikutonge, iwe wakapiwa simba rekuritonga. Usadominatwa nedoro, asi iwe udominata doro. Ukazvigona zvandiri kukuudza izvi, ndiri kukupa 6 months. Uchapedzisira wakutozwa rako kunuhwira. Wakutoti but idzodzi 6 months ndo dzine hondo, nekuti Satani anenge achitouya wachiti haungariregi. Nevanga vasikambokutengeri doro ndo pavachawanda ipapapa. Vachitoti uya shamwari nhasi kune party. Nhasi ndombokuitire 1. Ndazodai. So ndo stage number 1 tiri kuti isusu make a decision. Stage number 2 itya Mwari. Right, handei pa number 3. Takupinda zvemubhaibheri. Amos chapter 3 verse ya 3. Amos. Ari papi zviya Amos. Ndokamwe kabhuku kanoshupawo kutsvaga ikaka. Amos chapter 3 verse ya 3. Sorry, ndiri kutsvaga Amos, mundiregerero. Amos anoshupa. Nyangwe ndikakuti itsvagai ikoko kwamuri ikoko.
unogona kutoswera kana utoita nekutondibhowa kukatsvaga kwacho kabhuku kacho ikakaka, asi taakusvika zvedu, don't worry, taakutosvika pekare, ndinokaziya kwekare. Saka tiri kufamba bijana bijana, itai patience tisvike pana Amos. Handiti tasvika pana Amos. Tafamba rwendo kuti tisvike tizosvika pana Amos. Amos chapter 3 verse 3. Ko vaviri vangafamba pamwe chete vasina kumbotenderana here? Iri kutaura zvinhu zviviri. Number 1, iri kutaura shamwari. Shamwari. Ukasabvuma kana kugona kurasikirwa neshamwari dzimweni, ucharamba uri muchidhakwa ende uchatadza kubuda mudoro imomo. Hamugoni kufambidzana nemunhu anonwa doro musina kutenderana. Kufambidzana, ukangona vanhu vaviri vari kufambidzana, pane zvavari kutotenderana. Saka chekutanga, chinja cancel. Chinja kwaunoswera. Chinja vanhu. Tati isusu decision number 1. Kutya Mwari number 2. Number 3, cancel. Chinja vanhu vaunoswera navo. Swerawo nevamwe vanopota uchitaurawo nezveBhaibheri. Usangoswera nevanongofunga kuti 1, musombo, guka, what, kangopisa. Ndo nyaya chete dzinongotaurwa idzodzo. Ukaona kuti vanhu vari kutaura zviri evil, zviri nane urasikirwe nawo. Hapana paunomboenda nedhora kumashopu wodzoka uine chingwa nedhora rako. Unondorasikirwa nedhora wodzoka nechingwa. Saka bvuma kurasikirwa nechimwe chinhu muupenyu hwako kuti uwane chimwe chinhu. Tiri ipapo tinoda kuverenga zvakare 1 Corinthians chapter 5. Toda kuverenga 1 Corinthians chapter 5. Tinoda kuverenga 1 Corinthians. Toda kuverenga chapter 5 verse 9 to 12. Ndakakunyorerai nemwadi yangu kuti murege kufambidzana nemhombwe. Izwa, usafambidzana nemhombwe. Handiti nemhombwe dzose dzenyika ino kana vanoruchiva. Handisi kuti nemhombwe dzenyika ino chete, kana vanoruchiva, kana makororo, kana vanonamata zvifananidzo. Nokuti kana zvakadaro maifanira kubva panyika. Asi zvino, ndiri kuverenga kusvika pavhesi ani? Ndiri kuverenga kusvika pavhesi 12. Okay, tapa 11. Asi zvino ndinokunyorerai kuti murege kufambidzana nomunhu unoidzwa hama kana ari mhombwe. Hama yako kana iri mhombwe, tambira kure, sanganai mune zvimwe. Kana unoruchiva, kana unonamata zvifananidzo, kana mutuki, kana unosinwa doro. Arumbopota achibiridzira zvake kumwa kahwani paChristmas. Kwete ataurwa kuna Isaiah anomwa everyday uya. Uya anotombopota achibiridzira iyeyo, gara kure naye. Ane problem munhu iyeyo. Kana gororo, musadya nowakadai. IBhaibheri nandisini ndiri kudaro. Nokuti ini ndichatongereiko vari kunze? Ko imi hamutongi vari pakati penyu here? Wapiwa solution. Ibva pakati pevanhu vakadaro, tobuda. Nokuti iwo hauna influence, haugoni kuva influencer. Iwo ndo vari kukuinfluencer. Asi kana uri kugona kuva influencer kuti vazive Jesu, kwete kuti iwo ndo uri kutoinfluenzwa, itobva kurumidza kutiza pakati pavo ipapapo. 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to 18. Nasi tiri kuita zveBhaibheri hama dzangu. Takuenda pana 2 iripiko. Kana wakuda mavhesi acho anogona kutombodzingwa yese kana Satani panguva dzaunenge uri kumada chedzi.
tinoda vakorinde vechipiri 2 Corinthians chapter 6 toda kuerenga kubva pavhesi 14 kusvika pavhesi 18. Inzwa zvainotaura, iyi ndo imwe inondikomborerai. Musasungwa zvisina kufanira pajoko pamwe chete navasingatendi, nokuti kururama kungava noukama hweiko nokusarurama? Chiedza chingayanana seiko nerima? Kristu unganzwanana seiko naBheriari? Unotenda ungava nomugove weiko nousingatendi? Temberi yaMwari ingatenderana seiko nezvifananidzo? Nokuti isu tiri temberi yaMwari mupenyu. Mwari sezvaakareva achiti, ndichagara mukati mavo nokufamba mukati mavo, ndichava Mwari wavo, ivo vachava vanhu vangu. Vhesi 17 izwa, saka budai pakati pavo muzviraure, ndizvo zvinotaura Ishe. Musabata chinhu chine tsvina. Ini ndichakutungamirirai, ndichava baba venyu, nemi muchava vanakomana navanasikana vangu, ndizvo zvinotaura Ishe une simba rose. Kuti pane inoda kuwedzera kupfuura apa? Pane inoda kuwedzera kupfuura apa? Ngatingowedzerai zvedu naGalatians chapter 5. Ukaona watadza kunzwisisa apa, amen, kuti unozobatsirika here mwana wababa angu we. Yedza timbokuvhurira zveGalatians chapter 5. Toda kuverenga vhesi chapter 5 yaGalatians. Toverenga vhesi 16, vhesi 18. Tojamba toenda pavhesi 22 nevhesi 25. Saka taakutanga kuenda pavhesi 16. Galatians chapter 5 verse 16. Ngatiteererei tinzwe. Zvino ndinoti fambai nomweya, ipapo hamungaiti kuchiva kwenyama. Nokuti nyama inochiva ichirwa nomweya, nomweya uchirwa nenyama. Nokuti izvi zvinorwisana kuti murege kuita zvamunoda. Izwa zvazvinoita manje. Ukafamba nenyama, uchiteerera nyama, uchinzwa kuti nyama iri kuda zvakati, nyama iri kuda zvakati, nyama iri kuda zvakati, maresults ako ese ndekupedzisira wakuzvirowa musoro kuti ndichinyanya mani, apa ndabaiza mani, because zvese zvaunoita ipapo hauzvidi. Asi mweya ukauteerera, nokuti mweya hauiti nharo, unotaura nechekure kuti this is wrong, this is wrong. Paunonga uchita paipa, pane kanokutaurira nechemukati kuti this is wrong, this is wrong. Iwo ndo unongozoita ako zvivindi, wopfuurira mberi uchiita, asi unenge uchiudzwa kuti izvi hazvisizvo, izvi hazvisizvo. So unopedzisira wangoita zvinhu zvausingadi, pese pese unenge uchingobondera. Vhesi 18. Asi kana muchitungamirirwa nomweya, hamuzi pasi pomurayiro. Ndaakujamba ndoenda pavhesi 22. Vhesi 22 kusvika pavhesi 25. Zvino chibereko chomweya ndirwo rudo, nomufaro, norugare, nomwoyo murefu, nomwoyo munyoro, nokunaka, nokutendeka, nounyoro, nokuzvidzora. Hakuna murayiro unodzivisa zvinhu zvakadai, hakuna. Asi avo vari vaKristu Jesu vakarovererwa pamuchinjikwa nyama, pamwe chete nokuda kwayo, nokuchiva kwawo. Muruzwa, vaMwari chaivo chaivo vanotya Mwari vanoroverera zvido zvenyama zvose pamuchinjikwa, pamwe chete naKristu Jesu, kureva kuti zvauri kuda nyama izvozvo. Pano mumwe akaimba akati, mwoyo wangu udzikama, nokuti zvaunoda handina, achitsiura nyama yake. Ndakaifarira that song iyoyo. Kana tichirarama nomweya, ngatifambevo nomweya, tirege kuzvikudza, tichimutsana mwoyo, tichigodorana. Ndo patambogumira nhasi part 2 yedu. Kunwa doro chitadzo here kuna Mwari? Ini ndinotenda kuti nhasi handina zvandambonyanya kutaura, asi soko raMwari ndo ratati chiverenga. Tanzwa kubva kuna Mwari direct, tanzwa pfungwa dzaMwari, kwete dzaElder Kanjanda. Tati chingozwa pfungwa dzaMwari. So kana ukapikisanawo nezvizvizvi zvatati chiverenga izvi, ini handichazivi kuti uri kupikisa inini here kana kuti uri kupikisa Mwari. Izvi ndo zvinorehwa neBhaibheri pamusoro pekunwiwa kwedoro. Saka tiri kuti chekupedzisira ndoda kukubatsira zvakanyanya. Mukati mangu muri kurwadziwa nekuti ndainwawo doro ndikaita losi kakawanda.
Ndakambobata mari yakawanda kwaChiyadzwa 2008. Nanhasi ndikaifunga mwoyo wangu unosvika kure kure. Yakapararira mumakasi nemukundo mwadoro imomo. So ndiri kuti inini kana uchinwa doro ndozviziva kuti doro rinonetsa kurega. Chitanga kuzvipa mhosva iwewe kuti no Mwari ndiri mutadzi. Zvandiri kuita izvi ndiri kutadza. Chindibatsiraiwo ndibude mwazviri. Usadifenda doro kuti aiwa kana Bhaibheri racho saka ndiani varungu vakarinyora wakuda hako kunoti rakauya nevarungu vachizokolonaiza nyika yedu saka chichi munhu akangwarira chaiye. Jesu akapa mufananidzo zvikadzi kwakuine muteresi nemufarisei. Mufarisei akasimuka achiti ini ndakarurama ndinobvisa chegumi chemindi ndinotsanya katatu pasondo. Muteresi akasimuka akazvirova achifuwa akati baba ini ndiri mutadzi, ndiri gororo, ndiri mbavha kubvuma pamberi paMwari. Jesu akati ndinokurerai pachena kuti pavaviri apa akafanira kupinda mushe hwekudenga nderiri gororo iri. Muteresi uyu why ari kuita zvinhu zvake asi achiziva kuti Mwari ndiri kutadza, ndiregerereiwo. So izvozvo that spirit inozopedzisira yakubudisa bijana muchivi chiyachi. Unongozopedzisira wabuda wakungotipa matestimony kuti ndakanga ndichimwaka ini but ndakatobuda. Animazona. So ukazvininipisa ukagona kubvuma pamberi paMwari, ukazvibvumira pamberi paMwari kuti aimwe sina. So Mwari vanoona mwoyo, vaona mwoyo, vanokupa simba rekubuda muchivi. Nokuti Mwari vane simba rekubvarura madhoketi. Anoti akusina kupiwa mhosva mune vari muna Kristu. Ndosaka imwe mbavha yatarisana negehena pamuchinjikwa. Mbavha mbiri Jesu pakati. Imwe yacho yakabvarurirwa madhoketi ipapo ikazi ndinokuvimbisa kuti nhasi tichanga tiri tese muparadiso yababa vangu. At last point atarisana nerufu akatenduka. So ndiri kuti developa kamweya kekubvuma mukati mwako kuti aimwe sina. Acknowledge, bvuma kuti ndiri mutadzi. Usadefenda doro, usadefenda chivi. Hongu tikuziva kuti uri kutadza kurirega. Ini ndakatomboti ndarirega ndakuchechi. After 6 months anhu akandoona ndakuti uri umu ndadhakwa futi nokuti rinoshupa kurisiya. So ukachishanda nevanhu vane mwoyo wakanaka, imi vatungamiriri gonaiwo kushanda nevanodhakwa. Muchivada, muchivaisa padhuze, vaswere nemi, vapei zvekuita muchechi, vawanzirei basa raMwari. Musavasiya vachienda koswera nevanotaura zvedoro. Handitika. So ndiri kutenda kuti tabatsirana zuva ranhasi. Kana wanga usati wamboita munamato wemutadzi, chiteera mumashure mangu uudze Mwari manzwi aya, kwete kuudza inini. Ita kuti Ishe Jesu, ndinobvuma kuti ndiri mutadzi uye handigoni kuzviponesa, asi ndanzwa soko renyu, ndaritenda, ndavhura mwoyo wangu, ndauya kwamuri. Ishe Jesu Kristu, pindai mumwoyo mwangu, ndiponeseiwo, ndiiteiwo mwana waMwari. Ndinokutendai nokuti makafa nekuda kwangu, mukamuka nezuva retatu, nanhasi muri mupenyu. Ndinokutendai nekundiita mwana waMwari. Muzita raBaba nereMwanakomana neremweya mutsvene, muzita raJesu Kristu. Amen. Kana uchitenda ndakukunamatira. Nezita raJesu Kristu, mweya wedoro ngauchitama muupenyu hwako kubva nhasi nekusingaperi wanirwa nyasha. I speak the blood of Jesus. I speak the blood of Jesus. I speak the blood of Jesus. Piwa simba rekukunda that spirit. Piwa simba rekubva muzvivi uye muumambo hwaMwari zvakazara. Uve mwana waMwari zvakazara. Muzita raBaba nereMwanakomana neremweya mutsvene. Leta kutsukuta makaya murune ita basondo. In Jesus' mighty name. Amen. Thank you very much. Tosangana zvimwe zvimwe zvirongwa. Zita rangu rinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero dzinotapira kupfura shuga yebrown. Usakangana kubaya pakanzi subscribe, usakangana kushare nekulike video redu, usakangana kuti takachinja zita kubva pazita ramaiziya rekuti Elder David Kanjanda and Kingdom Keys tava kunzi Utindi TV. See you next time. Fear not, sin not.